makadini mhuri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Sekuru Bhutsuyesimbi. Ndinobatsira nenzira dzechivanhu. Basa rangu kunyanya ndowanza kushandisa ndinoshandisa chivanhu. Ndomabatira ndinoita ini. Kureva kuti muri vaiva tingadane kuti n'anga kana kuti godobori. Ndiri chiremba, ndiri murapi inini. Vamusi n'anga. Ndiri murapi. Muri murapi. Ndiri murapi. Alright. Zvakare vangada kuziva kuti munorapa zvirwere zvipi. Right. Nechidimbo ndichada kutaurira mhuri yeZimbabwe kuti zvirwere zvandinorapa inini. Ndinorapa chirwere zvakafanira kuti munhu akazvarwa asina chirwere chacho. Akazochiwana azvarwa. Chikuwana pano panyika apano panyika. Zvirwere zvakadaro ndinobata. Ndomabatira ndinoita inini. Zvakare. Zvimwe zvamunobatsira ndezvipi? Besides nyaya yehurwere chete. Zvandinobatsira inini besides nyaya yehurwere. Ndinobatsira sekuti munhu achida kudzosa murume akaenda, kana kuti mukadzi akaenda, kana kuti munhu akatorerwa mukadzi nemunhu. Handi munozviona. Sekuti achida kuti mukadzi wake adzoke. Ndinazvo zvinhu zvacho. Mushonga acho tinayo pano. Kozouya futi sekuti munhu achida kuisa mukadzi wake kana kuti loku, sendrau loku. Tinayo pano. Alright. Kozo pane nyaya netsa nyaya yehurombwa. Nyaya dzirikunetsa mazuva ano dzehurombwa rombwe. Nenzirawo dzekuti mari inge iripo. Munobata here area idzodzo sekuru? Matariwo ndinobata. Mabatira ndinoita ndinobata kudai so. Inini handipi munhu chikwama. Handi munozviona. Inini ndinokuudza chekutsvaka. Sekuti ndokwanisa kuudza kuti zvinhu zvako zviite zvakadai zvakadai. Ndokuudza kuti tsvaka rini. Unondoitenga wega. Wouya nayo pano. Ndokugadzira zvinhu zvako. Totaura nemudzimu yako. Mudzimu yako iyoyo yotibvumira. Ndokubatira basa rako. Wobva waita mari. Ende mashandira tinoita panhau iyoyo futi. Kune vakawanda vanenge vachida kubvunza kuti zvine ropa mukati here. Aiwa. Inini zvinhu zvangu ndezvekuti ndinoita zvekukurendesa. 8 months. Handi munozviona. Kana 8 months dzakwana unodzorera. Asi kana usingadi kudzorera. Unowedzera imwe mari pamusoro pazvo. Toramba tichienda mberi. Okuroti munhu anogona kuhamupe munhu zvachose. Aiwa. Zvinhu zvinoitisa mari hazvipuwe munhu zvachose. Nekuda kuti hachisi chikwambo. Chinogona kupuwa munhu zvachose chikwambo. Ndokuzofu. Vanenge vachiziva kuti kumberi uko. Chine zvachinozoda kumberi uko. Saka zvinhu ndezvekurenda. Ndiri kumurobvunza. Alright. Kana mandirendesera sanhasi. Ipo pano pandatouya panapa. Ndingamirire mazuva mangani kuti ndinge ndinotanga kuona sanduku. Right. Zvinosiyana nerudzi. Zvinosiyana nerudzi handiti. Kuti iwewe mudzimu yekwenyu inokubvumira zvipi. Iyo zvine mazuva. Kunyanya tinobata kana 7 days handiti. Zvinhu zvako zvinenge zvaita. Kana zvarambisisa, mudzimu yako tinotanga taikumbira. Zvinogona kuita process yekuti zvogona kutora kana 10 days. Handi munozviona. Uraisa muri kureva kuti pa 10 days, tomboti yedu maximum 10 days. A 10 days ndinofanira kutotanga kuona upenyu huchishanduka. Munofanira kutoona upenyu huchishanduka. Ende mushonga watina watinogadzira panapa. Tine mushonga wemarenzi. Inouya ari marenzi. Iyo haiuyi ari maUS. Mushonga wemaUS harisati ava nawo. Muri kureva kuti ndoda kuti ndinatsonzwisisa. Inyaya dzekunetsa dzekuchekingirira ndosa ndiri kubvunzisisa. Inomuka iri pai mari kana kuti inenge ndine nako kunoitora pai. Right. Zvazvinoita ndezvekuti ndogona kutaurira iwe kuti indau ndotsvaka kana kuti chibhaketi. Iyo cheredhi. Handiti. Nemunamato yangu yeredhi. Ndowanza kushandisa zvo zveredhi kunyanyanya. Ndine mushonga wandinokupa panokupa ringi yangu. Unosvika ndokuti indau ndoisa muchibhaketi imomo. Nezvimwe zvinhu zvanokupa kuti indau ndoisa muchibhaketi imomo. Zvinhu izvozvo zvinokubatsira. Ndogona kutora kana bepa handiti. Ruchinja.
Ruita mari ndoda kuti tinenge tichi ari pane zvinenge zvichiitika ipapo ndimunozviona manje. Alright, kuroti mbaketu ndotongoona mane mari. Ehe, mbaketu. Kana kuti mubhegi reredhi. Ndimunozviona. Sekuru ndiri kumbobvunza. Bvunza. Ah, ndoda kubvunza chiremba, mati muri chiremba. Ehe. Vanhu vakawanda vakateerera vhidhiyo. Alright. Pa 10 days. Munhu anenge achitozva kuti mubhaketi mune mane mari maranzi hongu sei maranzi makadi basi makano right. Basa racho rakatangira ku South Africa e, zvandakaita inini handiti ndine munhu uGhana wandakasangana naye asi tasangana ku South Africa ari munozviona tasangana mu South Africa ndobva taita madiri edu sevanhu vanenge vachibatsira handiti ndobva ndapindawo muchuni yacho ndi munozviona ndobva andiudza mafambiro azvinoita zvinoita ndobva andipa mishonga yacho ndinovimba ndine vakati o vandakambotoitira chaiko chaiko vari ku South Africa vari ku South Africa munomu handisati ndaitira munhu asi vakawanda vari ku South Africa munomu ndakatanga kuita sejari yangu iyi yamuri kuona manje manje munomu sekuwanda kwebasa handi munozviona ndo mafambiro atinoita. Alright, alright. Saka zvimwe. Ore pane varume vamwe vane dambudziko rekuti nhengo hadzichadi hadzisi kunadzisa basa. Hadzichamiri. Hadzichamiri, hadzichashande basa chaizvo chaizvo. Right, varume vakadaro. Pane umwe anogona kunge akasungwa ndidi. Akasungwa kudaro. Vamwe vanogona kusungwa undoturikwa pamhanda. Umwe anogona kusungwa otsikirirwa pasi pembedha, umwe anogona kutsikirwa nedombo mumugomba, umwe osirwa chipeneti sekudaro, handiti. Varume ivavo tinovasunungura. Kozouya varume vaya vasina simba pai pabonde pekuti anogona kungoti kawadi. Chiuno chotorwadza otorara, zvatovangononu. Handi munozviona. Varume vakaita sei ivavo handiti. Tinovabvunza kuti baba inda kundotsvaka kachongwe kadiki. Huku ichiri kutanga kurira yaye ouya nazvo panapa tomubikira nemushonga aiwa anobva tuita jaha wokuroti anotanga kutonzwa simba richiuya anotonzwa kutoti pano pashata pandorayiwo munhu ehe orait ko madzimai pane madzimaiwo vamwe vanoti isusu simba rave shoma hazvisi varume chete right eh hazvisi kuvarume chete zvisa zvinoita zvekuti pane madzimai kuti vamwe zvimwe zvokonzerwa nekusageza mudumbu. Alright. Sometimes, handiti. Saka mishonga yacho tinayo futi iyo. Yogeza mudumbu zvekuti tinogeza chaku chaiko zvekuti unatsokona kuti apanda gezwa. Zvausati wamboona. Isusu kana takugeza tinobva takugeza nemvura yacho. Zvekuti kana usati wazadza 5 liters yemvura uchienda kusango usati watanga. Alright. Eh. Alright. Mishonga yacho tinayo. Ari munozviona. Hey. Yeah, vari kubatwa mabasa pana. Ehe. Saka ndirikuda kuti ndirambe ndezvipiti ndizvimwe zvimwe zvamunoti izvi futi muri specialist zvanonyanya kurapa inini ndichaziva zvanditi zvafanira vakane vanhu vasingaiti mbereko chaizvo vaya vanoti takasungwa vamwe vachinzi vane manjuzi ndivari kukonzeresa kuti musaita mbereko inini ndinokusunungura inini ndoenda newe pamharadzano usiku ndokuudza kuti ita zvakati nezvakati apa ndobva newe ikoko ndatokusunungura. Zvokutorawo kuti akutonomirira kuitinhonga pamuviri. Zvakanakisa. Zvisina kana noise, zvisina kana bishi. Wozi vamwe vachotadzisa kuita vamwe pamuviri muzva kuti chii. Vamwe vakadzi vanogona kuti achirera nemurume saizvezvi. Anenge achirwadziwa. Alright. Ende vamwe anenge achiti akarara nemurume. Mbeu inobuda. Alright. Ari munozviona. Kura kuti chibereko pane zvachinenge chaita ipapo. Ari munozviona. Asi anenge achifamba achiti ari kubatsirwa zvichikuona. Ini vanhu ivo handitori nguva yakada yakareba nawo. Alright. Mishonga yacho tinayo. Chero vada matwins mapatya kuti ndoda kuti kumboti ndimboita matwins. Ndimboita mukomana musikana. Ehe. Munoshandura. Ni vanhu vada kuchinja mbereko kuti vari kuzvara vasikana chete ndakuda mukomana. Ndinobatsira futi. Alright. Ehe. Ya, muri Zimbabwe ndofunga muri ngozvinzwira zvirikutaurwa panapa.
aiwa na na Dr. Bhutsuyesimbi. And vari kutaura kuti zvone aiwa kama tambudziko yenyu yesa minawo. Zvikuru sei kana asiri kuti wakazvarwa nawo. Ah, matambudziko iwawo tinobata basa zvichipera. Ndofunga manzwa zvavano specialize nazvo. So tiri kuti kune vese vanenge vachida kubata sekuru chiremba vanokubata sei. Vanoda kundibata manje ini handiti. Vanondibata sepa WhatsApp handiti. Ndine namba dzandoshandisa ku WhatsApp. Asi ndedze ku South Africa, ndedze ku Mozambique. Ndokwa munonyanyo unobata mabasa. Ndokwa munonyanyo unobata mabasa zvakanyanyisa. Alright, saka namba ndodzataisa pa screen. Kune vanoda kubata sekuru, unobata pa namba dziri pa screen mokurukura nawo. Sekuru ndanzwa kuti zoni ndanzwa zvakare kuti pane dare rinoda kubatwa panapa rakakura. Right, dare iri rinoda kubatwa panapa. Pane vanhu vasvika panapa nasi. Alright. Vanhu ava vakataura nendiri ku South Africa. Vari kusungurudzwa namudhara wavo. Alright. Mudhara wavo ane chikwambo chainacho. Saka chikwambo chacho handiti, anoti ane kuvakadzi tu. Anoti akarova kumukuru, orova kumudiki. Asi achirova vari vana vakatevedzana dai. Kuti iwe uri mukuru. Unoro wawo. Kurova sei. Kuuraya. Kutofa. Kutofa. Ane munoona. Saka mwedzi yavo yekuti mudhara wacho auraye ndiwo mwedzi watiri kupinda. Unotera nofe. Watiri kubata we. Munozviona. Saka vanga vari pana vakataona ini ndiri ku South Africa. Aiwa ndimirire ndiri kuuya. Saka ndobva ndaita sei. Ndobva ndasvika. Saka vabva vasvika nasi panapa. Saka munozvimisa here sekuru. Vakawandwa nematambudziko iwayo kuti vabereki vakano bata bata. Right. Mbereka nakandobata bata chikwambo chake handiti. Kana kuti mishonga yake. Ini ndinomupa nokupai mushonga. Even chero musingatauri naye achibhaiza bhaiza. Ndokupa mushonga kuti inda unoushandisa uri kumba kwako. Anokufonera kuti mwana wangu ndafunga kuti fambe. Ari munozviona. Achibva kumba kwake ikoko. Iwo anotobva akatoisa chinhu chambegi. Anozodipembenu kwava panapa. Ari munozviona. Kure wati mune masimba kusunda munhu kuti kwari ikoko. Nga atouya ndomudeedza pano. Ende tsvimbo inodeedza ndiyo iya muri kuona. Alright. Iye tsvimbo yamuri kuona. Ndiyo ine mabasa makuru achona iyo. Ndiyo ine mabasa ese makuru iwa. Saka inonzi chitsvimbo iyi. Negirazi riri papo. Alright. Nenyanga yamuri kuona yakavandapo. Sa graziro ndingada kumboona graziro rinokwanisa kuonerezvikure graziro rinononga munhu ndaende kuonesa chachacho chipana ndingaona zvangu inini ndokuonesa chidimbo ndikuonesa zvalanya icho ndochimwe chinotevera zvinhu zvevanhu vese ichocho chamuri kuona chiri papacho icho chinotora achiti zvekutamba ande munozviona. Alright. Ehe. So pa graza hapo zekuri nichimbondira dzai. Dombo pane munhu andodombona. Right. Pa give oyo chapupu wekuti ndadi. Pa graza hapo maize zvinoita manje. Ndezvekuti muchiuya nditi. Munhu uya tine mushonga tinokupai. Alright. Moumwa. Kana manwa. Nitombokurega imbijana. Alright. Tokumutsai. Tokuratidzai pa graza. Even chero isiri graza ndogona kutora kana jira. Chero iriri ndogona kuriisa. Rotanga kuita mashawasi. Wakatarisa. Yatova TV plasma ipapa. Wakutoona. Munhu nezvaikurungera. Zvese kana kunokora tsoka unotoona chitoinda chitonokora tsoka chidzoka achienda kwano enda kugadzirira chidzoka pano. Yo. Ari munozviona. Ndo mashandira tinoita. Museja Romeo. Aiwa sunukuka. Ndizvo zvichai sunukuka. Tinotenda. Aiwa from Uncle Saint, the only Zim Uncle, Nesen TV crew. For now, chikiti, much love.